Hello, pamujolonization. Right, Murise, Unkunisere Mjolo. Hey, what's going on? From Facebook, I have a bandit belief is as smelling and I will believe from money. Scavajanzi, Kutinini, Upoto shows on the one Akunti, and I'm sugar of Makonoka. You want water more or gar. Kata, Shakanaka, and I want to see Banga and Nakanaka Fernake. So, Uka in this way, the Varen Soweto. No, I'm getting by dinner, Sismele. Okay. Yeah, but I'm a go find town. I'm coming on 10 years. I think around find town. I think I could time about find town because of you. I have found a pin as well. When I said my road is Bande, it's also. I'm just watching the animal. The Punga and Muloko was watching the animal. I was also my dear, such connected so that Pine town is in Ukokunigere. Pantani Kupika, Kutebe, Tijo. No, find town could job. Oh, Jobe, all right. All right. I don't want to find town as well. Oh, find town, all right. Eh. Yanga in Bavay. I got somebody in Bava, I'm not doing Bondish and the Saragabati. I was scanning to womanize us. Who it is our scanner, Mitisa. Eh. I did the scanner because I panning Ariga, which is Babamba Pagi, Mumananga stones, Aranga Saraji Pind, which is Moja Saraji Pindaka, Wananga Stoya. Hey! Eh. It was a dark pie. The Madame Pesa Batama from Fenton to Soweto. Maugara Missy. Yes, in the Bonanza, and I believe it's got 2 minutes. Magama so Garanese as in Kutogaramese like Murbenim Kads, Kutoita Slave J. I even took Bassa on the Indian or Bassa and Chizuka Kumbaki. My weekends are Monday to Friday, then took Bassa, but weekend, yes, and I would. Assistant of Visakambako, Isakumbaki. Shindakata Kumbaka, Kumbaka, got some Bakati to one, but that is the number for Raimba. My weekends are back. The sugar pie, Takuso, Tangara, Soetopia, Marapota, Shindabasa, what it told is a mass. That's a battle for name face bye. I can't go see any mistake that again we battle for needing blown. Smelly, could I'm scanning number 18 boss come on Aku number 18 Kuala. Get on number 18. Number 18. Hey! Apachitaris. Vaskana vacho vamwe vakuru ngemoti age yenye yangana 34 years but Majigalo vanongo varipuka it was like ma 40 45 46 Majigalo aidamari chitarisa uone masendero aitwa manudzi mufoni mumwe nevakadzi vakuru ivavo nemadzaku unawo here zvimanuzi wayo zvisinene kuwakachidi kutranseya manudzi acho mufoni mako ndakacreata gurupu vasikana tese tiri 18 ndacreata gurupu ina ndakusa namba dzangu ndashandisa foni yake right ndibva ndacreata umwe tikurufava iye neaka 18 dzamo mugurupu ndibva ndangotora mascreenshot emane manudza umwe nomwe achisenda mameseji ake ndikati right vasikana vangu mese ndati muzivane mese ndakangokutambisa handichada nezvenyu ndane mukadzi ndakarora sisimendi chandakaona musoyo jamba hotera chii chakaitika shashangozi yangosiya foni zvazvo
because iyafunga password yake handinakuiona but password yake ndandaiona saka ndambobvira ndakaita kea nefoni yake but ndaingozati one day ndinoibata chete saka akatobvambura ndobvaenda kumolo aenda kumolo saka aenda kumondo pandakasara achita zvinhu zvese izvi atizodzoka ndobva ndangosiya foni iri papo kutobata foni kudai yakaita hondo sisimero gurupu. Saka vakadzi mugurupu wakanda zvinhu zveumwe neumwe vakati kudii? Vamwe vacho vaitondituka vakuti vaifunga kuti varikutaura naye because ndaingotaura mamessages vakutondituka yeye waititambisira nguva dzenyu uchinondida umwe akati he wairara neni usina kudzierera sisimeni umwe akati saka nhombo yako ndoiita sei nayo ye ndakakuudza because ipamba vasikana vanenge 3 pana anonzi Carol antaura kusene pana musana anonzi Carol anogara kuJoburg. Carol kuJoburg manudzi ako ari koko pacha mwe musikana anonzi Yvonne ndewepi uyu? ndakaona zvangu vasikana varipo paFacebook papa Fine Town Yvonne ndokufine town poita umwe anonzi zviti manyoni ndeweko futi kufine town ikokoko vachiti vane nhumbu chichichichichi vachitakunomuswa sisimeni kuti ndikunorora nguva zvaita this December ndikutonoroora ndinobvisa mari chichichi apa mufesa hana kana dzee Jesu. Kozoti aizi pane mwamai vaizi maititi vanogara kuRustenburg. Maititi vanogara kuRustenburg. Vanobika magwinya vandazvobika magwinya chichichi. Maititi vanobika magwinya kuRustenburg muripo here kune manudhu enyu ari mufoni makola? Ndichanovatsvaka vanobika magwinya maititi havambonetsi kutsvaka. Ndichanovaudza kuti kune magurupu ava manje ava vainge vachimuona as a Ben10 yavo mukadzi mukuru kozi mwana wefesibhoni yavo ane 29 years. Hauna kuona vanobikira kupi magwinya? Aiwa ini ndakangozvionera mufoni but ndaiona pacho zvidzi ndatomuka ndatopa kona pandinotengesera magwinya angu chichichi kushopu ndozoenda after magwinya ndikanga vanoita zveshopu yavo chichichi nemagwinya avo makusena nomukomboenda parodhi vachitotengesa magwinya so on. Vaimaitoti vaya saka vanga ari Ben10 wake mari zveshuwa yaipinda vamwe vakadzi avaidirwa mari mazuva saka ininiwo manje chapekangoti mwari kudzwa ega handina kumubvira ndakarohwa yakadero handina kumubvira ndaingoti angapfeka handiswa achibonimira shamuzi andazvandochatsapfeka so musa ndakazoona mamesages esimeli ndakarwadziwa kusvika paexende kuti auchene manzwa auchene ndakazongototi ndichibva ikoko last month iyo ndabva ndangomuti inini zvandakaona mufoni makoka hazvindizvide zvikanzi vanhu vanditombodanane navo chichichi ndinongotaura navo pafoni pandakarambana nemukadzi wangu saka ndakabva ndaita hati break saka ndakangotsvaga kuti ndingosocializa nevanhu ivavo handisati ndatomboona in personal ndezvepafoni chete ndikati ko vari kuti ane nhumbushu nhumbu inoita pafoni kuvanoti vawaindiita yakadero pafoni ari kukaitown akatosununguka mwana anzi mwana chanonzi Gamu here chichichi ndakatoona muma messages akazosununguka mwana anonzi Gamu. Aiwa haiti atone mwana izvozvo haiti makazosiya here kola? ndakasiya zvisimeni apa munheka handidi kukunyeperai zvese anga ari bhoa kwesisimeni pari pekunyaziva kuti panapa hapachaitogara but muchiti munhu yakabenzi kana uchiti kola nainini kana uchiti zvinhu zvese anga ari bhoa muri kureva kuti mainyatsoshandigwa pakirawa kushandigwa mushandigwa chaiwo pakirawa aishandira aishandira sisimeli datsangana vasikana vakawanda amene zvakaakangorusoko kamunhu kacho akana akaombomuhonda kuri but kola saka makanga mashandigwa asi vakaita zvindi mashandigwa kudaro isinoti izi kusiya pamushandigwa akakola pamunenge muri pakirawa mushandigwa kudai kungosiya just like that is not easy. sisimeli moza kuti une pano kuti unongochizonzwa kuti panapa hapachaite kuti ndirambe ndiri panapa nezvekuita nemunhu but mufungo webati bati kamunhu aka kamupengo zvako kabati kanorova kanokwesha kanofamba nebhora kanochofa sisimeli sisi ndakambodana naumwe wanhu ka
andikunyepera isisinayi mukomana ndiyo number 3 kurara naye muupenyu hwangu inini but ndoti baba vemwana wangu nomukomana ndakamboita neiye ndiyo number 3 but this person kune vanhu zvisinode kunzoko kune vanhu vakatakura kushoko mujono zvavo wakanyisa but aiakaizika saka mutombokafunga kamunaka ndinofunga zvekuti dare cho zvangu ndiri relationship yandiri but mafeelings yacho nemunhu wandiri naye andina akadaro sezvandaita nemunhu iyeye asi dimambotipa nhamba ikamunaka tambokabvunza kuti naiwe unozvitirei kamunaka dimatipa nhamba naye hamusi kuda here nhamba ini guys kamunaka timbowa kuti kanozvitirei izvo zvakanoita izvozvo saka ndoka kaindobata vakadzi nezvinhu zvisina nebasa rose kutobatirira vakadzi ipapo atomborina mutumbi wekuti unoshandisira uyoyo akana uviri apo kana takuti aiwa kana takuta kuti the husband knows how to wifering the wife mamurumbidza kola aiwa mamurumbidza kamunhu kaifamba akanebora mamurumbidza marumbidzira mamita kaizi pane munhu arumbidzwa pano kana kariko kakateerera kamunhu aka aiwa unofamba nebhora warumbidzwa kai kanobata basa sebasa zvokuti kakatodzoka iswe kati ndipo mutokukapazve handi murukafunga ndinomupa but ndinomupa anenge akapfekasi ndinomupa zvisimedani aiwa ikisi you are being honest tikakadzoka munombokapa hako nokuti musati mazvazvibudi mufungwa saka vakadzi vese ava vakabhilivhiswa neizvozvo izvi aiwa ndidiri kunyepera kanogona kamuruziko kamamarawe kanobve kukumusha naiwe kanoyerei vanhu vekomutare vanhu vano manyika kamanyika kanoshanda here kanoshanda basa rakutoribhuku kanoiteko zvinhu zvakadaro handitozivi wenyu kuti kanozvitira sitimene anobva kunyeperei mujono zvavo wakazoti unonga kungozvifunga kuti anenge tinofungidzira kuti munhu koyo kana ndikada kumuti ndigare naye akachinja munhu wake ndio wake waagara nawo mamatozviona kola mapinda matove mukadzi wake makutongodhlonoriva daily mamudodhlonoriva daily matozviona mudhla daily neriva munhu iyeye kana kune varume vanogona kutaura parurimi apapapa that person anokubelieve even mimika akakubata sara izveni shuwa here kutaura hake maseko apapa pamuromo apa kanotaura antu andobva pamutara apa tisina mumutwa hei saka tiwa ntusina mazhuwa kwaitiwa ntusina mumutu wakaipa turi dangerous hati mazhuwa kwaitiwa ntusina nyama tsobuda nepamutara apa twarumbidzwa nakola kwaituri dangerous tiwanhu ityotyo kola vari kungopasa antu demazotipa namba tikapesa ndo dzako kamunhu kachiri kurara vava hazvinamba zvangu handizokupa yangu sisimeli hatitingadzikiko namba unongotipawo zvitingo kati asi makarumbidzwa zvenyu kurumbidzwa makarumbidzwa mujono zvavakamimisa sisimeli but munhu endinomufunga everyday makasiyana zvarini muna october patove netime hamasiyana mapatove netime it's time for you to move on when it comes like my weekends like this totanga dai soda kuti unoona kamunhu kaikai aiwa kasikola maane munhu zvinaikola zvachirega kuiti kutsikirira munhu hamunayeka Saturday kubva Friday Saturday Sunday ndindaendi naye handidi kunyepa patakatanga kudanana ndaendi naye but from Monday to Friday aisabatika zvekudaro anenge ari kune vamwe anenge ari kune vamwe sisimene wamboita mukomana wekuti unomutsvaga zvozvokuti kamushaya unoudza kana chifurendi yako kuti chikufona nhamba idzodzo kuti dziri kupinda here dzonzi hadzipindi unonzwa mwoyo chita kutsvawe kuti kwaendwepiko kuti asane mumwe izvozvo ndomamanga wanga wapinda shaha wanga wapinda nemwoyo kuona zvezvesisilelika handa
zvatozvipira kuti even mari kataibatsirana mari tanobvisa kumba kwedu. Hey, awanga wamuda wangoti unotozviroora wanga wamuda mujolo zvavo wakazondimisa sisimeli kuti munenda inotsinzwa taiwa. It's nice to be here. It was nice to be here. Anyway, zvakaoma. Aiwa, anyway, kola don't worry, muchasangana vanhu vakambosangana havashayani. Muchadhumana zvenyu mutangira makagumira. Okay, sisi. Ora itwaisa akomunin'ina, kumujolo kuri kunetsa kumashuwa kakumujolo kola vari kutoita kutambura. Vari kutofunga kumatoko kwakabva. Kwanzi kwanga kwakaoma kumatoko kwakaipa. Munin'ina nhasi vanomufunga. Regai ndifonere makwangu vabvira kufona. Hey. Koma.